Vadikani, mufaro wangu zvakare kusangana nemi pane rimwe vhiki pane rimwe zuva rakanaka kudai. Ndinovimba kuti vadiwa vatariri nevateereri mese muri kunyatsoita mabasa enyu makasununguka muchifara. Nhasi tauya nenyaya inenge ichikurura majasi nhai, nyaya yenhoroondo. Asati tapinda muchikamu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande. Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. NeDandemutande zvinoendeka. Vadikani, kana mutitsvaga musati shaika, idaiwo page yedu kana kuti ilaikei zvinganzwike nevadiki nhai. Yedu page inonzi Mai Chisamba show official. Tiri kutarisa nyaya sekutaura kwandamboitaka, tiri kutarisa nyaya yenhoroondo kana kuti history. Isusu pano kazhinji tinowanotarisana newe sedunga munhu. Tinobvuma nekuona nekuziva kuti upenyu idunga munhu. Saka nhoroondo yatiri kutaura pano ndeyako iwewe mudiwa mutariri, iwewe mudiwa muteereri. Une nguva here nokuziva kuti pawakasvika apa, pandasvika apa, ndakambobva kupi? Nekuti vamwe vanongorarama kachibhubhubhu. Vanongorarama chibhubhubhu, hatomboziva kana kuti zvakadini. Asi isusu tiri kudzosa zvakare kuti zvakakosha kuti uzive kuti wakabvepi, uri mwana wani. Makambotarisa here kana mazita edu? Tinoshandisa mitauro mikuru miviri, Chindevere neChishona. Kana uri mwana wokwaNcuve, sei uchinzi Ncuve? Zvakabva kupi kuti unzi Ncuve? Kana uri mwana wokwaMapuranga, chii chakaitika kuti muzonzi Mapuranga? Akungotorwa kamazita hangouya achingopotserwa pavanhu. Wakambozvifungawo here rimwe zuva kuti sei isusu zita redu richinzi chakati? Sei zita rasekuru vangu rakanzi? Sei zita rababa vangu rakanzi? Sei zita rangu rakanzi? Mufunge tiri kutarisa nyaya yenhoroondo, nyaya yehistory, nekuti taakurarama sezviremwa-remwa. Unobvunza munhu akangotaura zita rake kuti ndinonzi John, atopedza newe. Asi kana wanzi John wepi? Akabva kupi? Mwana wani? Kuti uzosvika paujoni, wakajoneiko? Vanhu havambozviziva izvozvo. Unzi hazvina nebasa rese zvakasara. Vadiwa vatariri nevateereri, hakuna chakasara kuti uzvizive. Iwewe ndiwo unenge wakatosara kana usiri kuziva zvikonzero sezvatiri kufambisa. Iye zvine izvi mwoyo yedu inorwadza. Mukatarisa takapotereka nyika yedu iyi, munoona vana vanombeya-mbeya, munoona varume nevakadzi vanombeya-mbeya, vasingatozikanwa kuti ndevekupi, nekuti hatina kuteedza nhoroondo, nekuti hatina kuteedza history yedu. Makambobvunza here kuti sei tine ukama nevanhu ava? Vana baba mudiki venyu vane ukama nemhuri yekwenyu sei? Vana mai guru venyu vane ukama nana mai nini vekwenyu sei? Zvese izvozvo zvinhu zvakakosha zvinoda kuti zvizikanwe. Tine mitupo yedu yatiinayo. Sei imimi muchiyera dhuve, vamwe vachiyera shava, vamwe vachiyera shumba? Sei zvakasiyana izvozvo? Makambozvitsvaga here? Nekuti muri kuona nyika yedu iri kuita seiri kuenda ichitapudzika, ichienda ichitapudzika. Vekareko vechikoro chakare vaiziva, munhu aibva kudedemurikira kuti inini ndiri mwana wokwatsikirai, ndinobva kwamadziva dondo, kumasvingo, ndinoyera zvakati, tinokoshesa zvakati, vana baba vangu vakamira zvakati. Sezvazvinomirira iye zvinovangani venyu vachazviziva. Vabereki tiri kuita basa redu here? Vatariri vevana tiri kuita basa redu here? Nekuti vana vari kubva vangoponjera pavakaponjera. Zita raakatarisa pachitupa zvaperera ipapo. Zita raakatarisa pabirth certificate raperera ipapo. Kuseri kwebirth certificate kune upenyu vadikani. Kuseri kwechitupa kune upenyu, kune nhoroondo, kune history. Iwewe yako iri kuti kudini? Kana pamabasa pane nhoroondo, pauri kusenza ipapo pane nhoroondo yei? Panozikanirwa chii? Kune vazhinji vakauya vakabibitidzwa kuti masungwa pasina chavaita, vasingazive kuti kutagosungirwei
nekuti vakasvikodziya moto wombavha. Havana kutomboziva kuti kuipo pano pataakushanda apa nhoroondo yacho yakamira sei, kusei mapurisa achingotenderera tenderera pano, zvakambomira sei. Zvinhu zvese zvinoda kuziva. Vauri kutamba navo avo shamwari dzako idzo, nhoroondo dzavo ndedzei, vanozikanirwa chiiko? Regai nditi munoziva zvatinoita kana tichingotandadzana ka, tinopota tichimbodzokera tichiona vari kutandadzana nesu, vari kutandadzana nesu paFacebook pedu. Regai timbotarisa kuti nhasi tina nani. Dzimwe nguva handigoni kukumhoresai mese, asi ndinonhonga mazita nai mese makatikoshera zvakanaka. Pane Fungai Madondo ari kuti welcome mom, how are you? I am good Fungai. Pana Shilo Girl Muhlanga hanzi hi mom. Nhasi vanhu vese vari kuda kungodenha nechirungu nai hi. Primrose Muturungudu Kaseke hanzi hi mom. Yowe nhasi kwakaipa. Pana Faith Gotora hanzi how are you mom? I'm good. Kuna Masi Mubariki Mapfumo, how are you mama? Watching you from Cape Town. Tinokutendai chaizvo kana muri kutarisa muri kure kure kwakadaro. Makadiko ikoko wenera. Tinoziva kuti muri kuita mabasa ikoko. Natsai Mundwa. Hello makadini our beautiful mama. Oh, thank you so much. I'm humbled. Ndinofara zvangu mwanangu. Pana Blaze Pascal. Wakadii zvako? Ari kutandadzana zvakare nesu. Tiri kutaura kuti kuzviziva kunokosha. Mumwe munhu kana atoita hasha munomunzwa achiti munondiziva here? Ya, mundizive. Isu ndisi tokuziva iwe usiri kuzviziva. Iwe ndiwani kweiwe? Ndo zvatiri kuda kutaura pachikamu chino nhasi. Iwewe ndiwe aniko? Mai vako vanobvepi? Vakazvarwa nani? Hanzvadzi dzavo nevanin'ina vavo vanobvepi? Kumusha kwavo ndekupi? Vana baba vako ndevapi? Vamwe vanongozohwanda nenyika tobva kuZimbabwe. Hongu kana tabva kuZimbabwe tobva kuZimbabwe papi? Hatibve pastriti ka? Tinobva mumhuri mune vanhu. Vemhuri yako uri kuvaziva here? Isi tiri kuramba tichingoti upenyu idunga munhu. Zvakakosha kuti tizive nhoroondo idzodzo, nekuti kana wedenga aita kuda kwake ndo pamunozonzwa paye kuti munhu ari kuchata hanzi akanohaya ana tete. Vekuti unobhadhara mari, akanohaya mai, akanohaya baba, hama dzakazara. Vari kuwana baba, vari kuwana mai, vari kuwana mbuya, asi pamusoro pekuti hatidzidze nhoroondo, hatidzidzisane nhoroondo. Zvakakosha kuti tizive nhoroondo. Kunyange zvikoro zvatinoenda zvine history, zvine nhoroondo. Munongonzwa mwana unzi wakudzidza kusendi nyoka, wakudzidza chamakada pachikoro apa chii? Nyaya yekusarudza chikoro haisi yekungotarisa ka zvivakwa zviripo mabuilding. Nyaya yekusarudza kana chikoro ndikutora mienzaniso yakasiyana siyana. Haisi yekungotarisa kuti pakambodzidza ngana, makanzwi iko nenhoroondo yechikoro ichi. Vakabudirira vakabva pachikoro ichocho vangani? Nokuti kune zvimwe zvikoro zvinotozikanwa kunzi kwamaendesa kumwana uku. Nhoroondo yacho ndeyekuti vachadhakwa, vachadhakiwa, vachaita musikanzwa, vachaita zvakati. Saka tiri kuti upenyu hunoda kufamba nenhoroondo. Pari kupaswa here pachikoro pamasarudza? Vana vanochengetwa zvakadii pachikoro ichocho? Vana vanodla zvakadini pachikoro ichocho? Vanodzidziswa unhu hwakadini? Ndidzo nhoroondo dzatiri kutaura. Dzimwe shamwari dzedu dzanga dzamhanya kumwe kare kuti kana makutaura nhoroondo, kana makutaura, isusu ndo nhoroondo yatiri kutaura pano yedunga munhu, kuti iwewe semunhu unoziva zvingani. Ungatozoudzwawo here zvese. Mumwe hatozviziva iye kuti ndiani. Anenge achitozofungiswa kuti wakarimwe zita rako iwe iri pakati, unonzi Runaidhaka iwe. Zviya nhoroondo yako. Garai pasi nevabereki, garai pasi nevatariri, garai pasi kumabasa ikoko. Nhoroondo yezvamuri kushandisa muri kuiona sei? Papinda chimwe chibhokisi, mangwana pabuda chimwe chibhokisi, mangwana papinda chimwe chimushini, pabuda chimwe chimushini. Nhoroondo yekwazviri kubva muri kuiziva here? Kune vamwe vari kubatirwa muchiswa setsuro, saka tauya nenyaya yenhoroondo. Kune vamwe vari kumajeri vasingatomboziva mhosva, vakatadza kudzitsanangura,
vakatadza kuzvitaura, vakatadza kuzviriritira, vakatadza kuzvitaura, kuzvimirira muchokwadi. Kune vamwe vakarwa pakaitika botso, vamwe vakaurayiwa, vamwe vakakurukura, vakafa nekuti pakashaya akakurukura, pakashaya akaziva nhoroondo yezvinenge zvichiitika. Vamwe vacho unongozonzwa kuti aiwa ini ndakangopfuurawo nepanapa vanangotemwawo nedombo vanangodidididi. Ko wakanga wakuiteko pamatombo apa? Wanga wanzwa nhoroondo yacho here? Wanga wanzwa kuti inyaya yei? Isi hatisi kuti vanhu ngavarege kubatsirana, vanhu ngavabatsirane, vanhu ngavatakanisane, vanhu ngavariritirane, asi nhoroondo ziva zvawakamirira, ziva zvakusvitsa pauri, zvatiri kutandadzana nesu, zvamuri kutandadzana nesu izvozvo, muri kupi? Zvamuri kuita zvino nhoroondo yei? Pangave pabasa, kungave kuushamwari chaiko. Shamwari dzako iwe makabatanidzwa nei? Chinokubatanidzai neshamwari yako chii? Nekuti dzimwe nguva kana tisina nhoroondo yeushamwari ihwohwo, unogona kutisvitsa pana ndaisireva. Ko mudikani wako wauye naye, murume wako kana mukadzi wako, makabatanidzwa nei? Mune nhoroondo yei? Mune zvinofanana here? Mukatarira kumashure, pane hurukuro here yamunogona kuita kuti hatisati tasvika pakadai, takambodai, tikazodai, kana kuti chibhubhubhu chete. Kunyange pangave paushamwari ipapo, chinongove chibhubhubhu chete. Aiwa, zvibhubhubhu hazvina zvazvinotibatsira, hazvina nhoroondo. Kunyange nyika ine nhoroondo kuti zvakambenge zvakadai, zvikazodai. Asi handisi kuda kuwanza zvenyika, nekuti takazvinzwa mai manje zvichikurukurwa mazuva apfuura 3-4 zvichinyatsokurukurwa. Saka isusu tiri kunangana nenhoroondo yemunhu. Dzidzo yako yauri kuita ine nhoroondo yei? Zvine nhoroondo, ndosaka muchiona kuti kana vana vachinge vanyora ma-O levels kana ma-A level, vanogadzikwa pasi vachitaurwa navo, kunyange kupuraimari, kuti iwewe panhoroondo yeupenyu hwako gwara raunoda kuteera nderipi? Vanowanzoshanda vachishanda vachidzidza izvi, vachidzidza masubjects aya, nhoroondo yavo ndeiyi inozofamba yakati, kwete ngoti ini ndinogona metsi stereki ndoda metsi. Aiwa, unodzidirei metsi? Nhoroondo yemetsi newe ndeiyi? Munoda kuzodini metsi? Munoda kuzoplaza nekusubtracta chii? Regai ndimbotora dzimwe shamwari zvakare tinzwe kuti tina nani vari kutandadzana nesu munyaya inonakidza yenhoroondo. Tina Tambu Jani, amai vedu makadini? Aiwa, ndinofara. Ndina Mutsa Dliwayo, very impressive. Ndinotenda Mutsa. Privilege Mawakeni, vamwe vakuru chaivo havatozivewo kana mutupo. Zvinotsverudza diko. Vakuru vasingazive mutupo vanoda kuhwanda nechigunwe. Mutupo ngavatsvage, nekuti kana vasingazive mutupo havasi kuteedza nhoroondo yatiri kutaura pano. Nhasi munowanzwa kuti nhasi vari kuyera chakati, mangwana vari kuyera chakati, vakangonzwa mutupo wavamwe ndowava kufamba nawo. Mhuri nemhuri ine mutupo wayo, rudzi nerudzi rune mutupo wayo. Tiri vanhu vatema tinoshandisa mitupo, dzimwe ishiri, dzimwe imhuka, dzimwe mamwe madziva, mamwe makomo, zvimwe zvakangosiyana siyana. Ngatizvidzidzei. Panapa tina Tendai Dondo. Welcome our mom. Ndinokutenda Tendai. Seiko uchinzi Dondo? Ndinoda kuti uzvitsvage. Munonzi Dondo nekuti kudini? Zvino nhoroondo yazvo. Nhoroondo dzacho dzinotonakidza, nekuti mamwe mazita emadzisekuru edu, mamwe mazita emadzitateguru edu akauya semazita emadunhurirwa. Kana tichiti mazita emadunhurirwa, tiri kureva manickname. Ini munondiziva kuti ndinozvarwa kwaTsikirai, ndiri Mukunda Tsikirai. Tinonzwa kuti zita iroro rakauya riri kumadzitateguru sezita remadunhurirwa, asi hero nhasi tinaro, tinoziva nhoroondo. Ndiri mudzimai wekwaChisamba. KwaChisamba ikoko zita iroro rine nhoroondo dzatinotoziva. Saka ini ndiri kuti nhoroondo yakangonaka. Nditi pano tina Catherine Tatisai. Muneni mamu, ndakutenda Tatisai. Blaise Pascal, mamuka sei mama? Ndamukawo kana wamukawo. Tambu shoko ndo yaunoyera here iwe
kana uri shoko makadiko vamancuve makadiko soko. Hliwai wadzoka zvakare ati timhorose ndinokutendai Nensi Mulambo mashoko makukutu makadii zvenyamai. Tinofara zvikuru mwanangu. Ndina idea mandiona. Handini mukunzwa kunakisa kunoita mazita edu hanzi mandiona. Rine nhoroondo zita iroro akaritsvaga. Ari kutobvunzawo zvakare kuti makadiko amai. Ese mazita edu ane basa. Munhu haupiwe zita rekuti ozonyora pachitupa kana kuti ozoisa pabirth certificate. Judith Mavurume Manhando. Judith Mavurume Manhando. Thank you mam. Tiri kudzidza. Kudzidza hakupere mufunge. Tinoramba tichingodzidzisana. Midziyo chaiyo yatinayo. Tine nhoroondo mukati memisha yedu. Zvamakagarira izvozvo makazviwana sei? Nhoroondo yacho ndezvipi? Vamwe vanhu kana vakangosvikirwa pamba sokunzi pano pari kutsvagwa zvinhu zvakabiwa zvakafamba. Ichi makachiwana kupichi? Ina handimboziva. Ari pano ina handimboziva. Kwamuzive sei makagara pazvigaro izvozvo zvinhu zvese zvine nhoroondo? Ko zvamuri kudla zvakabvepi? Nhoroondo yacho ndei? Zvamuri kupfeka tinopfeka zvakasiyana siyana. Dzimwe mbatya dzinogovewa hama dzedu dzafa. Munenge muchitoziva kuti ndakazoipiwa pakafa sekuru Methiasidzi. Idzi ndakazodai zvikazodai. Zvinhu zvese zvine nhoroondo zveupenyu. Upenyu hwakasimba hunoda nhoroondo. Saka chisveru chatiri kusiyirana pano nhasi ndezvekuti iwewe zvitsvage sedunga munhu kuti ndiwaniko. Ndakudzokora nokuti hakunopedza nai. Ndiri kuda kuti iwe ubvunze kuti ndinaniko. Nhoroondo yangu yevabereki vangu kunyange vari vapenyu kunyange vakafa vakasiya nhoroondo. Pamusha uno watigere pamba pano patigere pane nhoroondo ka. Ndopamwe saka muchinzwa kuti imba iyi yamunogara ndeyagogo. Gogo ava vakanga vazobva zvakadai dai. Imba iyi anga iri yasekuru ikazodai. Zvese zvine nhoroondo dzinoda kuzikanwa mangwana. Nekuti mangwana kana masara mega kana kuti vana vasara vega kana kuti vadiki vasara vega munozingaira. Ndosaka muchinzwa kuti iye zvino vakatorerwa imba yakatengeswa. Imba yakazonzi yanga iri yangana. Yamagara upenyu hwese nekuti hamuna kutsvaga nhoroondo. Isi tiri kuti tsvagai nhoroondo. Zvimwe zvatiri kutaura pano zvinoita sezvinhu zvidiki diki asi kana zvazokura zvinokura samakomo. Ngatitsvagei nhoroondo yezvatinobata, zvatinoona, zvatinotambira, zvatinogara nazvo zuva nezuva. Mhuri dzedu mugere paukama. Mumwe muri kungomuti anti, muri kungomuti anti. Anti vakabva kupikwa? Nhoroondo yaanti ndeipi? Kune vamwe vakazopondwa nevanhu vavaigara navo nokuti vakangonzwa kuti ndi anti, vakangonzwa kuti ndi sekuru, havana kuziva nhoroondo kuti ibhinya ranga ratobvawo kumwe rikauya pano rikazoita zvakadai zvakadai rikazodini dini. Nhoroondo yakakosha. Ndosaka munhu wese achifanira kunge aine chipepa chake chekuti azikanwe kuti ndiani. Ndosaka munhu wese achifanira kunge achiziziva. Hautsvagirwe nhoroondo yako kazhinji nevakuru. Hautsvagirwe nhoroondo nevamwe. Iwewe unotofanira kunge uine chidaka daka. Unofanira kunge uine shungu dzekubvunza kuti zvandakasvika pano. Nekuti zvatiri kukurukura ka zviri kureva kuti wasvika pauri. Munhu wese wasvika pauri. Saka zvawasvika pauri ipapo wakabvepi? Regai titarise zvakare kuti tine dzimwe shamwari here dziri kutandadzana nesu. Vari kuramba vachingoya shamwari dzedu dzinofadza. Ndiri kuona privilege adzoka zvakare. Tave kushaya kuti isuwo toudza vana kuti chii. Tete vanotaura vavo, baba mukuru wavo. Kuzvinofamba sei? Udzai vana chokwadi vagoziva nhoroondo dzese. Nekuti tiri kuti munhu wese ane nhoroondo yake. Tinogona kusangana mukuwanana, tinogona kusangana mukutamba, tinogona kusangana mukushandidzana, tinogona kusangana munyika yedu, asi munhu wese ane nhoroondo yake. Natsai mundwa. Tinotenda nedzidziso. Aiwa, munotendeiko? Muri seiko mama Madhewa pano? Uyu ndi Madhewa uyu. Precious Magenga. Tinokutenda nekutandadzana nesu. Tina Lawrence Mushambi listening from Cape Town. Zvakawanda zvandinoda kubvunza mama. Dai ndaizowanawo mukana wekusanganawo nemi.
You have such a great insight. Be blessed. Ndinokutenda. Munogona kundibata pa Facebook pangu, munogona kundibata ma platforms akasiyana siyana. Tambotaura kuti Facebook page yedu Mai Chisamba Show official. Saka tiri ma platform akasiyana siyana tinogona kubatana. Zvipo zvashe zvo. Wakadiko zvipo. Aiwa tafara kukuona tinokusuwira. Makadiko dok tiri kudzidza rambai muchipenya. We love you. We love you too zvipo. Tinokuwisha all the best wherever you are. Tinafungai madondo. Thank you amai tinokutenda chaizo fungai. Makadini mama ndimonika nyakunika uyo. Patrick Matsanura mutupo wamareva uyo vasingazive nhoroondo vanoti ndezvemashavi. Mutupo upi? Hanzi vamwe vanoti ndezvemashavi nai. Hakuna zvemashavi, hakuna zvakasara. Kana uri mutupo wenyu nyatsobvunzai vanokutsanangurai. Nekuti shave nerudzi nemutupo zvinhu zvakatosiyana chaizvo. Kana muchida kuti tienderere mberi nenyaya dzimwe dzatinge takurukura pano, makasununguka tigonyatsodzibvuraudza. Asi munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata. Asi hatigone kupedza kana tisina kutenda zvakare vakocheri vedu vedandemutande vanotipaiwa yamasaisai. Mai Chisamba Show is powered by dandemutande. Vadikani, vatariri nevatereri nedandemutande zvinoendeka. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pane chimwe chikamu. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.